And ndoda kuti nditaure zvikuru supporters opposition tisati kana tikanga taona kuti maelection akusvika ndo patinotanga kusumudzira nekusapota bato, ndo patinotanga kumira. ZANU-PF haisi kumira, iri kukambena every day because haina vanhu, haisi kudiwa paground. ZANU-PF haidiwi zvachose paground, ende ZANU-PF munyika yeZimbabwe haichatodiwi, ende haitorina nevanhu vacho. Vanhu vairi kuti vanhu vakapuwa zvimastendi zvemisika kuma growth point uko nemumalocation umo. Saka vanhu ivavo vanhu vari kushiudha, vari kuprotecta mastendi ezvimisika nezvimashopu mumarengi. Vanhu vari kutageta, vari kunyengerera chete zvinhu zvavakapuwa kuti ozozvitorerwa. That's why muri kuona vane zvigaro muma growth points makaita sana Gutu muya, makaita sana Mberengwa, makaita sana Masvingo, makaita sana Bhikita, makaita kwana sana Chibi, makaita sana Nhingirikiri Zvishavane, makaita sana Gweru Kwekwe, makaita sana Kadoma Chegutu, manana Bulawayo, manana Filabusuko, manana Nhingirikini, mese manana Gbanda mese, manana Cholocho, kwese kupi kuna Maboda, kunana Karoi, manana Magunje, Mangura, munana Bangeti mese, munana Chinhoi mese, munana Zvimba Murombedzi kwese uko, munana Dotito Rushinga, Karada, munana Sendalbet uko, kunana Mount Darwin, banana Madziva apo pamatownship, Madziva mines, kunana Shamva, munana Uzumba pamutawatawa, munana Pfungwe umo, munana Bora, munana Mutoko, Kotwa Mudzi, Nyamapanda, munana Inyanga, kwese kunana Avila ukuruwangwe uko, kwese kunana Nhingirikini uko, kunana uyanonzwa naniko Katerere Wesa mese umo, munana Inyanga mese umo, kwese kunana Chimani, kunana Honde kuhauna uko, kunana Nhingirikini Mtambara kwese uko, kunana Nedziva makawanda, munana Mutare mese umo, munana Inyanga, kwana Checheche Chipinge, kwana Tamandai uko, kwana Tandi, kwana Nhingirikini uko, kwana Tanganda, nekwana Mount Serinda uko, kwese unana Sumbanji, unana Nhingirikini kwese uko, unana Chiredzi mese umo, mese nzvimbo dzakasiyana siyana, munana Bwera mese imo muya, munana Nhingirikini Chivhu chiweshe, munana Guruve, munana Hwedza, munana Marondera, munana Rusape, nedzimwe nzvimbo. Vanhu vazhinji vari growth point kana muHarare chaimo, munana Mbare muya, kana kuti mutaundi vari kutengesa, vakaita zvokupuwa nzvimbo idzodzo zvichiita sekunge zvinhu zveZANU-PF ngenyika yeZANU. Saka vanhu varimo muzvimai zvirimo nezvirume zvirimo zviri kunyengerera chimusika chaanacho ichocho, ndo chete chiri kuita kuti atengese nyika asapote ZANU, nyika ichifa. Chitakishop chaainacho ichocho, muonai kuti vanhu vamugere navo vakachiwana sei chitakishop paGrowth Point penyu ipapo, pataundi penyu ipapo, maruzevha ikoko. Akachiwana nei muHarare imomo, muBulawayo imomo? Akachiwana through ZANU-PF, kuita mujibha weZANU-PF, youth yeZANU, kuita women's league yeZANU, kuita district weZANU or branch weZANU, ndo zvavakawana nazvo. Zvimwe zvimastendi zvakazara muHarare munana Epworth muya, zvimai zviri muya, zvakawana nemusangano weZANU. Saka zvinoramba zvichisapota ZANU because zvinoziva kuti zvinotorerwa mastendi iwayo, zvirume zviri muya munana Caledonia kupi koshe kunze zvakasiyana siyana, munana nyika dzakasiyana siyana munzvimbo dzakasiyana muZimbabwe. Kune zvivanhu zvakapuwa minda mastendi neZANU, zvakapiwa zvima12 hectares neZANU maPrazum. Kune vanhu vari kutengesa, kune vanhu vari kuita chihwindi vachiita zvimakomiti zveZANU. Saka unenge uchida kuramba uri parengi, uri rengi marshal nekuti ndi hwindi. Kune makorokoza mamwe ari kuzviti tiri kushandira vanhu veZANU, tiri vanhu veZANU. Saka nyika iri kutofa nevanhu ivavo, kutoparara, kutoenda kwaMutsiganebwe chaiko chaiko. Havatooni, havatarisi. Iye achigara ari mugodhi anoziva here zvichiitika kunze kuno? Havazvioni izvo, achigara akarohwa nembanje ari muhwindi ari murodhumu. Nyika iri kufa, chihwindi chacho chichasvika panguva yekuti vachakoniwa kuchiita, kana kuti vachapedzisira vapuwa zvimitemo zvimwe zvichavaremera. Mahwindi acho, makorokoza acho achapedzisira akushayikwa kutenga, kana chikorokoza chacho chakushayikwa, mavhenda acho iwayo. Saka idambudziko, zvimisika zvacho muchazvipwanyirwa, muchazvitorerwa. Saka unoona kuti mitemo kwairi kuenda yakaoma. If harisi reZANU, nzvimbo haisi yeZANU, land haisi yeZANU, no. But ZANU inoshandisa kana mari dzemataxpayers dziya dzinobviswa mitere yevanhu, mitere yemabhizinesi, mitere yemashopu, mitere yechi,
mari dzemamineral enyika, mari dzezviwanikwa dzematorism, mari dzematogetsi, mari dzechiko, mabusiness shares ehurumende vanoshandisa kutora maassets anenge atengwa nehurumende zvakaita zvinana mbeu fertilizer zviya. Kana zvaakupuhwa vanhu kumaruzevha zvinonzi mapuwana aMunangagwa, zvoita sokuti zviri kubva muhomwe yaMunangagwa but zviri kubva muhomwe yenyika. Kupusa kunoita vanhu vari kumaruzevha. Ani mazvona mumarokesheni ndizvozvo. Chinoshamisa mukoro uno munhu akavhurirwa bhohoro zvakaita kwana mudzi kumutoko pasuwa kukaiswa zvimabhohoro iko kana zvitatu, unonzwa vanhu vachiti but kune dzimwe nyika vaakisa mapaipi emvura nematepi nemagetsi. Mukoro uno chiri kupemberera bhohoro remvura rokuti munhu akuisira bhohoro iwe ukarigadzirisa vega bhohoro iroro mukarigadzirisa mega mudunhu menyu munogona kubhadhara 1000 kana 1.2 but vanhu vari kuriisa vari kubhadhara 10,000 pabhohoro 1. Imani laundering iri kuitwa neZanu PF. Madhona aya matenda ari kupuwa vanhu vamwe vanhu vehurumende omo voenda sokunge varikuisa mabhohoro vachitora mari inzira yemukana wokubudisa nawo mari muhomwe yehurumende vozonoshayana manje nevamwe vari muhurumende. Saka makaona vaisi vaisungwa vachipa mari dzekotiko waya maminista aya vakaba mari dzenasa kuti madhara ese akaenda kumapenjeni ese aya atambire mari dzisina basa dzakatorwa neZanu dzese dzakakokotwa neZanu dziya vakashandira ZANU PF. Mukadzi uya akasungwa akavharirwa mari dziya unongotumwa munofunga munhu ungabarwa 90 million wosiwa uchifamba panze zvake. Vakashayana vatungamiri veZANU vakanga vane mastrategy ekuti vanotuma munhu minista umwe chete kuti ibagura mari svinu inorema vongomusunga kana mwedzi miri ari mujeri. Vanoziva kuti tichamupa bhegi remari rakasviba kuti nzva ane mari yake because akaba 90 million kana 50 million it's obvious kuti iwewe paunobuda mujeri macha imomo ukapuwa 5 million unenge une mari isingaiti. Vana Munangagwa wapuwa ma10 million mamwe minister ayoshayana ndio madhira ari kuitwa muya muZimbabwe muya vanhu vakapusa vaita minister apa minister apa mari yekotiko minister asi minister ndi Munangagwa uya ari kubira vanhu uya. Tsika dzavana Munangagwa neZANU PF dziya munozoona ZANU PF ichienda kuma campaigns ichita zvainoda nemari imari idzodzo dzinenge dzabiwa dzinenge dzichitorwa nemukauto wakasiyana. Saka isiri kuti hurumende yeZimbabwe ngaisungwe vana Munangagwa ngavachibva pachigaro ZANU PF ngachibva pachigaro iye Munangagwa wacho nevanhu vake ngavapinde mumajeri ngavasungwe. Ivo zvinezvi how many times vanhu vaurayiwa vapondwa munyika yeZimbabwe vangani nekuda kwepolitics since 1987 pagukura hundi since makore ese aya maminista afa mangani nekuda kwaMunangagwa maopposition nigiri afa mangani. Iko zvinezvi mukatasa 2007 na8 vanhu vakapera kuurayiwa kushungurudzwa vanhu vakatiza misha yavo nekuda kwaMunangagwa. Nhasi uno madiamond ekwachiyadzwa kwakafurwa vanhu kafira kufa vanhu kwana chiyadzwa mari ikabiwa ma15 billion vana Munangagwa vari mukati menyaya dzacho idzodzo. Nana Obed Mpofa nana Chiwenga ivava nana Mugabe vachanga aripo nevamwe vakasiyana. So nazo vana mai mujuru. So nhasi uno mukachitarisa muona kuti 2018 kwakapera kufa vanhu kwapera kushungurudzwa vanhu vakatiza misha. 2023 kwapera kufa vanhu vakatiza musha. All election nekuda kwethat man bastard man that guy. Saka zvinhu zvinonetsa vabereki kana tichitaura isusu munoona sokunge tiri kutaura kana tiri kupenga kana tiri kuita sei but tiri kuzama kuonesai nekukufurai nzewe nekukufurai pfungwa kuti muone chokwadi chiripo. Munofira mafufu segonzo marokesheni muri kumwa mvura ine tsvina ine matuzvi marokesheni imomo muri kumwiswa mvura iri kunhuhwa kuti ti pamwe unotoona tsvina dhotichara kutoona kuti pimkapuso mumatepi matowns muZimbabwe but ivo vanomwa mvura yakapurifyiwa yakachena yakanaka. Maministers aya nena Munangagwa vanodya grocery inobva kunze kwenyika kana kunotekwa kuEurope. Imimi ndimi munomwiswa mvura yaneta unoziva tsvina yatoorera iyaya kuna mukuisi kurunzwa zara tsvina uku kuna mukuisi kutonza kusina kumira zvakanaka iye aita serecycle yetsvina yemadhodhi kuna mukuisi kuyakwe but still vanhu vemuHarare ndo mvura yamuri kungomwa nanhasi muri kungomwa mvura iyoyo. Masuwa system yese ari kurasira muna mukuisi muya muna ningirikini muleti Chiwero sorry muleti Chiwero uleti makro ningirikini kunotono madhamu mazhinji ari akatenedza Harare muri kumwa mvura idzodzo mishonga yacho haisisina kusimba. Pamwe unoona mvura mukaitarisa matepi inenge yakasviba kuti ntsva pamwe inobuda zvinhu zvakakora haisi tsvina madhodhi nhema dziya dzokunyeba dziya. Magetsi acho ari kuvhurwa usiku anovhurwa usiku marara ozo masikati anenge asiko. Saka muri kurarama life ipi mumatowns maroad blocks acho haasi kupera muri kudyirwa mari muchitorwa mari muchidyirwa mari munyika mese muri kudyirwa mari. So tochitaura kuti no varume ngatibatsiranei tibise government iyi vamwe ndo pamunosapota kuti waichiwenga unosunungura nyika mapasi okaun nigirira vanhu vamunanga kwavo
Ona mamwe machani achitipambene chiwenga hacho ngotogadzira nyika kutota group rokusapota chiwenga chakamira chiwenga chete oti kwai munhu iye ada kusunungura nyika vanhu vezanu pf mapapeta masiyawo maintelligence vanhu maorganization ezanu pf takuda kusunungura nyika chaizvoka apachada munhu wezanu apa taitarisira kuti ivo vachamisa ndo vatati chitarisira nanhasi unoyu but chinhu chiri kunetsa ndechekuti icho mai manje anaya zvimwe zvinhu zvakukanganisa focus yevanhu vanhu iko zvinezvi vari kungobvunzana pamusoro pavachamisa vanhu vari kungobvunzana pamusoro pepati kuti ichiripo here kana kuti tichine political party here vanhu vatova neconfusion mumaruzevha vanhu vari kushungurudzwa tasei kuti varume vanhu havangapinda kufira mahara maelection esaya 2018 vanhu vakafira mahara vakabhombwa muharare vakapfurwa muharare muya 2023 vanhu vakapfurwa vakapera kudimburwa vachita sei vanhu vana blessing ari vachita sei vana master basaya vana nachisungana so akomana vanhu mongoti nyata nebato rachona utungamiri hwacho hwaitungamirira vanhu vachona mongoti nyata zi wangu munoonekwa pamwe pacho muchimiramira mukati menyika muchitendera mumaruzevha muchita sei but zvimwe zvachonaka zvisaita sokunge dzangova nyambo but ngazvitaridze kuti true action louder than speaker action louder than speaker zvino zvamuri kuita izvi vanhu vanofira mahara vachisapota mapolitical parties vanhu vanosungirwa mahara tinana Joboscala vanana wenekirino vanana madzibaba eshanduko nevamwe vakasiyana-siyana vari kufira nekushungurudzirwa mahara but imi mapolitical leaders kana makapaka makanyarara kupaka sebhazi rakatopaka zvaro kustika chaiko kusitaka chaiko which means maakutyira upenyu hwenyu here imimi ko vevamwe vakarasika uku vanhu vazhinji vane makuva atakasiya kumashure ukaya nebato varume inzwai tsitsi itai rudo nevanhu ndosaka vanhu vari kuzoona sokunge mapolitical parties aamabusiness vanhu vanoona sokunge vari kurwa chokuseri pane chitsotsi nechikiribidi chinenge chatambika kana chiri kutambika zvimwe zvacho itai zvinhu zvinoita kuti vana vezimbabwe varambe vachifara varambe vachisapota mabato aya varambe vachinzwa kufara iko zvinezvi muzanduF yakuita zvainoda madira ainoda imimi ndii mune chance yokuenda kumhiri kwemakungwa kune dzimwe nyika kunochema ndii mune chance yokutaura nemaminista edzimwe nyika ndii mune chance yokutaura nemapresident edzimwe nyika even kuronga hora chaiko ndimi mune mukana vacho wokuronga hora ZANU forces ichironga hora yakanga vachironga vari kuMozambique uko ZAPU yaironga iri kuZambia uko hapana hondo yamungaronga makagara muri munyika imomo hazviiti iye Joboscala kurongerwa kuti anga kuda kuronga kunotraina vanhu dindiri vane pfungwa yekufundisa kuti vana veZimbabwe vakuronga nyaya yekuda kutraina vanhu nyaya yeZimbabwe vakufundisa kuti kudai saka hapana chinorongwa kana imomo any information yese vanenge vakakutresai vachikutarisai zvese hamuna kana pamunogona kupfukunyika ipapo kana kuti mutaure mai manje kana vachamisa vakapinda murodhi vachitaura chimwe chinhu vanenge vakateerwa mashure tozviziva izvozvo but tiri kuti vachamisa ngavaite maanother option dzimwe dzavangaita kana kubuda mukati menhingirini yachona malidha achiita basa paground leader vachironga zvavanoronga vari kunze hakuna leader ungaronga hondo kana hora ari mukati menyika yayo nyika iri kutongwa nemadictator haubudiriri hazviti hakuna haife yakabudirira kana inongofa yakarodha president Chamisa but still tiri kuti isusu nyaya yapo option yapo yemai manje yayo kuti chitomira nemadzisawira ZANU-PF yakanga yakamira nemadzisawira payairwisa mabhunu yakanga yakamira naChina wanana naNorth Korea nevamwe vakadaro Russia yanga yakamira ZAPU yanga yakamira naRussia zvimwe zvacho zvakuda option paground tani kumirira kuti vanhu vatange vapera munozosara nani president Chamisa muchasara nani mubato vanhu vapera kusungwa vanhu vapera kurohwa vanhu vapera kukuwadzwa masupporters amuchasara nawo wachona chaiwo wamunoti vana venyu kana kuti vanhu venyu ndevapi mosara mega here nevanhu vamuinda necabinet yenyu iyoyo waberekika ngatinzwei tsitsi makuwata atasiya nebato iri ngatinzwei tsitsi mavanga nevanhu nebato iri madzvanga nemavanga hatinzwei tsitsi vanhu masungiro avaitwa nekubaya majekiseni nekushungurudzwa tisangotora zvinhu izvi zviita play like kutamba nepolitical party kuwamba political party wakomana kuita dambe nevanhu ai no handina kupandukira musangano kana kupandukira president but no but zvimwe zvacho tinodyira imbwa mukunyara zvimwe zvacho tikaramba tichifuridzirana kana kufuridzana soka ndinozviziva kuti mashoko andiri kutaura anogona kutorwadza kana vamwe vatungamiriri kana kuti vanogona kushora kana kuti kutobatikana kana kuti tora somunhu ari kupenga but ndiri kutaura true chokwadi chiripo ndakamirira ruzhinji rwenyika nemasi yemusangano zvimwe zvacho vatungamiriri hatidzai kupfaka nyika
ava vanoti kwai makupandukira president iye munoti muri mutengesi muri munakashi get away nourakashi wachewo hamuna chamunoziva baini. Asi kuramba makangogara mugrupu imomo muchingoita debate politics dzemugrupu muchingoita politics dzemuchannel. Tinoti pamberi navachamisa kusvika 2050 kusvika chamisa vacho atochembera atosiyana nazvo. Zviri kungoitwa musati pamberi nangagba unotoka kusvika madhungamira nyanga. Isusu katisi pamberi navachamisa vachamisa vanofanira kuti vasvike pakutonga nyika nguva yavo yokwana woenda kumujandigere vosiya vamwe vachitonga. Vachamisa vanosiya vasunungura vana veZimbabwe. Ndo zvatiri kutaura isusu, noti kuti vanosvika kuchembera vachikokambena chete vari munhu wekungokambena chete vari munhu wekumonhera chete vana veZimbabwe vachivamirira nokuvasapota pasina chinhu action iri kuitika ine musoro inobatika. Vanhu vachikopera kuita makuwa vachikopera kutiza munyika nekuda kwebato rinopikisa. Vanhu vari kufira bato rinopikisa kana kutama munyika kana kushungurudzwa vari tapisi vaZimbabwe ibato rinopikisa ravari kusapota. Ende havamanikidzwi kunzi sei muri kurisapota kana musikaderegaika, ndo bato ravanodazve. But hazvinzi mataura saka regaika kusapota bato racho nokuti takutsuurirai here takuudzirei here. Saka bato ndere munhu here business here. Ngatiitei zvinhu zvinoda nyika wakomana. Nokutendai baba wachinokurema ita